Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Mukoma, ndiri single zvangu, even though pano nepapo ndichiitawo zvemahook up. Mukoma, nekuda kwekuti I cannot be in a relationship because handitomborina mafeelings nevanhurume kana kuti nemunhu. Handina mafeelings with another human being. Ndine mafeelings kumhuka. Ndinototi kana ndikaona mhuka dzichiita bonde, mafeelings angu anobva atosimuka paya. Zvinhu izvi zvakatanga patainge tichiriwo vana vadiki, panguva iya yekuti tainge tava kutanga kutevera sevasikana. Nerimwe zuva takatoti tichitobva kuchikoro ndokubva taona madhongi awa mukoma ainge ari busy achiri kutevererana kuti ange achizoita bonde. Mukoma, vamwe vangu vakaseka vakabva vatanga kufamba zvavo vachienda kumba, but inini ndakabva ndaiverwa nazvo, ndikabva ndaramba ndichingomateverera madhongi awa. Mukoma, ndakazofamba ndichimateverera kuzonosvika paakaita bonde. Ndikati this was more than an hour later, mainge matova musango. Panewo zvandakazozviita mukoma nekuda kwekuti ndainge ndava kunzwa mafeelings. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndo zvinoitika kwandiri. Handizivi kuti dhimoni racho why is it kunyange ndikanamata zvinenge richizongoramba richingokonzeresa kuti ndinge ndichinzwa mafeelings kune mhuka kana ndikadziona dzichiita bonde. Kunyange ndikanzi ndasangana nemurume pabonde, inenge ingoriwo nyaya iya yekuti ko ndingagoita sei ndiri munhukadzi. Pano nepapo ndinozoitawo zvemahook up, ndongowanawo uyo anouya anobva azondipedza nyota. But kutaura chokwadi, pfungwa dzangu dzinenge dziri pamavideos andinowanzokuona. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinotondishungurudza mumwoyo, nekuti Sunday imwe iyo yadarika mukoma ndakati ndiri muchechi ndakangonzwa kuboekana, so ndainge ndigere hangu pastor vari busy vachiparidza. Ndipo apo pandakatongosimuka ndaitoti ndiri kunzwa kuda kunorasa mvura, but ndakazoti ndasvika mutoilet ndigere hangu pachemba ndichibaya-baya foni yangu, ndo pandakangosangana nerimwe vhidhiyo rakambondinakidza romwe mukadzi murungu ainge achisika bonde nebhiza. Ndikabva ndatoita zvandakaita kana kusatombonyara kuti ndainge ndiri pachechi. Mukoma, ndakapedza nguva ndiriko kutoilet. Ndapedza kudaro kuti ndinge ndichipinda muchechi zvekare, ndakanzwa kunyara ndikazotongogara panze kuzonosvika chechi ichizopera ndigere panze ndichizvishora nekuda kwezvandainge ndaita. Nhasi uno ndo zvandinoita mukoma. Ndiri munhu wekuti ndinotongonakidzwa nekugara ndiri ndega, ndiine freedom yekuti ndikabva kubasa ndiine matoys angu ndinoita zvandinoita, ndichiona mavideos iwawo emhuka dzinenge dzichiita bonde kana kuti vakadzi vanenge vachiita bonde nembwa nemabhiza. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Please do not judge me if you are not going to help me. Ndambozama kunamata asi zviri kuramba. Ko kana kuri kunzi ndikaendawo kun'anga, kana iri mhepo yakagadzwa pandiri, haingazodzingwi here mhepo yacho iyoyo, nekuti yandishungurudza, yanditambudza mhepo iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ko ndaigozivei? Ndainge ndisingazivi
kuti ruva iro ratakapiwa inini nemurume wangu, ruva iri each and every time parinobluma rinenge richizoda ropa, but isusu tichinotora zvinhu izvi. N'anga musadzijairira, nekuti n'anga imbofi yakakuudza chokwadi, inenge ichingokunzvenga. Isuo patakanoromba, this was about 7 years ago, patakaenda kune imwe n'anga mushure mekunge tanzwa kuti n'anga iyoyo yainge ichibetsera. Takati tasvika kuya zvatainge tichida tainge tichizviziva, but murume wangu iye ainge achiti kana kuri kunzi tikanzwa kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichizoda ropa mukati, inini hangu zviri nani kuti tinge tichizofa tiri varombo than kuti tinge tichizoita zvinhu zvekuti tinenge tava kuzofanira kungopota tichingodeura ropa. Kwete, ainge achida mushonga welaki, but wekuti hauzotipandukiri mune ramangwana redu, kana kuzotiurayira vana, kana kuzopiwa dzimwe mhiko dzekuti dzinenge dzisiri nyore kudzizadzikisa. Takati tawirirana kudaro nemurume ndokubva tazoenda kune imwe n'anga. Sekuru ava mukoma kubva zvatakasvika pamba pavo, tisati tatombopinda padare tichiri kutaura navo panyama vasati vagarwa. Mukoma takatovaudza kuti isusu kana kwanga kuri kunzi vaizotipa mishonga yekuti inozotinetsa mangwana ichida ropa, zvainge zvisingaiti, tainge tisingakwanisi kugamuchira mishonga iyoyo. But sekuru vaye vakatotivimbisa mukoma, vakabva vatiudza kuti ivo even though vachiwanzokupa vanhu zvinhu zvokuti zvinenge zvichida ropa, but isusu vaizotigadzirira zvinhu zvedu so that tisazodeura ropa, but tinenge tichita hedu mari. Saka mhiko idzo dzatainge takapiwa ndedzekuti inini nemurume wangu tainge tichifanira kuti pamwedzi woga tinofanira kuti tinge tichiita bonde redu munzvimbo yekuti inenge iine vanhu vakawanda. Asi kana tainge tisingakwanisi kuzviita masikati, taifanira kuti tinge tichizozviita usiku. Sezvo tainge tiine motikari yedu, taiwanzokupinda mutauni muHarare muCBD umu mukoma, tobva tangotsvaka pekupaka, then tobva tatotanga kutoita bonde. Nguva zhinji taizviita takagara kuback seat, ende tainge takanzi tisazodya hove, tisadya derere zvekare nedzimwewo mhiko mukoma dzataifanira kuti tinge tichizopota tichiitira vana vedu, sekuti vana kana vavata taibva taenda murumu mavo tobva tanoita bonde zvekare kuri kuvasvibisa mukoma. Zvose izvi tainge tichizviita, asi takabva tazopiwa rimwe ruva iri takanzi tinofanira kuti tinge tichingotsvakawo pekuti tinoridyara ruva iroro, rataipota tichidiridzira ka1 per week ne2 liters yefresh milk mukoma. Dzimwe nguva taitonzi tinge tichitofamba kana kutopinda mumaplots tobva tatenga mukaka, but taifanira kuzotenga mukaka wekuti unenge uchangobva mukukamiwa, then ndo umwe wataishandisa zvekare kudiridzira ruva iro riri. Taikwanisa kudriva mukoma very long distance kuti tinge tichingonotenga kana 2 liters yemukaka tichingoita saizvozvo. Zvino handizivi kuti mhiko dzacho takadzikanganisa papi, because kana ivowo sekuru vacho takavabvunza kuti asinai sekuru, zvamuri kuti takatyora mhiko dzipi, nekuti zvose zvamakatiudza kuti tinge tichiita tainge tichingozviita inga 1. Makati imimi taifanira kuti tinge tichizopota tichiita bonde panzvimbo yekuti inenge iri public space, 1 taingopinda mutauni tichiita saizvozvo. Hove ndaitomeka sure kuti pamba pangu hapatengwi uye hapabikwi hove, hapadyiwi derere, uye zvekare nekusvibisa vana vedu taiti kana varara zviya then tobva taenda murumu mavo tichiita mhiko idzodzo dzekuvasvibisa. Saka sekuru ava vakangoti matyora mhiko, saka muri kufanira kuti munge muchindibhadhara ndikwanise kugadzira zvinhu zvenyu izvi zvisazokupandukirai mune ramangwana. Mukoma nashe, sekuru ava zvavakazotiudza kana tega takapera power. Saka vakabva vati vainge vachida mari iyo yainge ichikwana kuita $46,000. Tikabva tati nhai sekuru, mari yose yakawanda kudaro tingaiwana kupi? Chiudzaika ruva renyu kuti ringe richitipa mari. Kana ratipa mari tinobva tauya nayo panapa. Yose mari yatinenge tichiwana hatina kana senti ratinomboshandisa, tinenge tichingouya nayo pano.
sekuru vaya vakabva vati yenyu mari handidi nekuda kwekuti imari ine ropa mukati. Murume wangu akatsamwa, but ndikabva ndamuti ange achidzikama nekuti ndainge ndava kutya kuti sekuru ava vaikwanisa kuzotiuraya kana kutomupengesa, sezvo vainge vachiziva kuti tainge tiine imwe imba iyi murume wangu ainge akaipiwa nevamwe banguru vake avo vainge vakasoshayika kudhara, but vainge vasina havo mwana. Saka zvakangonzi imba iyi, sezvo iye ainge ari sazita wavo, ndiye aifanira kuti ange achizopiwa imba yacho iyoyo mukoma Nashi. Saka sekuru ava tainge takavaudza zvose mukoma, vakabva vati sezvo isusu tainge tisina mari taifanira kuti tinge tichizovapa imba iyoyo mukoma. Kutaura kudai so imba yakatongoenda, ndokubva tatongonochinjisa ownership tikabva tatovapa mapepa emba. Sekuru vaya vakabva vati vatisunungura, but mukoma Nashi n'anga idzi dzinoreva nhema nekuda kwekuti takati tati garei, ndipo apo pakabva pazoshayika vamwe vatete, hanzvadzi yemurume wangu. Vatete ava pavakashayika ndakatovarota inini personally vachinditi naiwe muroora, kondakakutadzirei, wakandiurayirei. Ndikabva ndaudza murume wangu paakabuda mukoma achiti ari kupinda mutauni painge paine munhu waainge achida kusangana naye. Saka iye anoti akaona umwe mukadzi uyo ainge akatomira pahiking spot, ndokubva amukwidza mukadzi uya. Akati amukwidza mukadzi uya, vakati vati fambei, hanzi ndopaakatongokaruka mukadzi uya atongoshanduka ava vatete, ndokubva iye atanga kuridza mhere, hanzi munhu uya ndokubva anyangarika. But paakazonopepuka akabva aona kuti ainge abatwa nechadzimira, instead yekuti ange achidhiraivha achienda kuHarare muCBD, ainge achitodhiraivha zvake akananga kumasvingo mukoma. Ndipo patakazodzokera kwavari sekuru vaya vakabva vatipa zvekare dzimwe mhiko, dzimwe dzandisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai, uye vakabva vatiti tinopota hedu tichidiridzira ruva iri nemukaka, asi kana tikaona sekunge zvinenge zvaoma tinotenga huku tobva taiuraya, asi ropa racho rinofanira kuti ringe richizonwiwa, uye huku iyi tinofanira kuzoidya iri mbishi. Izvi tinofanira kuzviita huri usiku takamira padhuze naro ruva iri. Saka takaita saizvozvo, takati taita saizvozvo mukoma, ndokubva kwazoshayika vamwe bhudhi vangu. Bhudhi ava mukoma vainge vagara zvavo vachirwara, but mazuva avo vachizonoshayika ndakatovarota vachiuya kwandiri vachiti nhai mwana wamai, ndakakutadzirei, kosei wafunga kundiuraya. Mukoma vakabva vatoshayika bhudhi ava. Saka pari zvino tiri kutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kutibetsera. Takamboenda kune vamwe pasta ava mukoma vainge vava kutoda mbiri nesu, because vakabva vatoti mirai ndinge ndichikutorai vhidhiyo. Tikabva tati sandezvo zvatawira pano zvekuti tinge tichitorwa mavhidhiyo tobva tazoburitswa pamaYouTube. Isusu tanga tichida kungoita zvinhu zvedu in private. Saka kana kuri kunzi varikowo mafundisi vanozvigona, uye kana n'anga kana dziriko, asi kana muchiitawo zvekung'anga, kutaurawo chokwadi, mari hedu kunyange tiinayo tinokwanisa kuzongobhadhara mushure mekunge matibetsera, because tinozviziva kuti kunzoko kune vanhu vakawanda vanozviti ivo vanogona, but vanenge vasina chavanenge vachiziva. Pari zvino tikuda munhu anokwanisa kutibetsera, nekuti tiri kugara tichingorota dzimwe hope. Murume wangu anotorota achienda kunotenga coffin, iniwo ndinotorota ndinenge ndichitobika ndiri pamariro. Saka tinotozviziva kuti hope idzi dzatiri kurota hadzisi dzega, pane zvinokwanisa kuitika gore rino risati rapera. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi takanyeperwa n'anga iyi payakatirombesa takaiudza kuti tiri kuda chinhu chekuti achizotiurayire hama kana kutikanganisira vana, but now 2 of our relatives, they have since passed away. Vahanzvadzi, dai mazamawo kuti pachezvenyu musati matsvaka mapastors nen'anga, mumboitawo nguva yekuti
munenge muchinamata. I know it is very hard because kune vamwe mukoma vandakabva mukutaura navo, ivo vainge vachiti ndakaedza kunamata ndainge ndiri mubedroom ndiri ndega, hanzi ndakarohwa mupama nemunhu wandisina kuona. Saka as for me, just to pray alone, it is a no-go area. Uye zvekare vainge vachiti gore rino zvarava kutoda kutonopera ndisati ndawana wandinopinza muvhu. Ameno zvimwe kuda zvinhu izvi zvichandipandukira. Vainge vachiti vava nemakore vachingozviita kubva zvavakaromba, hanzi pane mamwe makore avo ekuti vanofanira kuti vange vachienda musango. Kana vasvika musango muya vanobva vatanga kutochera gomba, vachichera gomba rinenge rakadzika kuita 2 meters sekunge iguva. Vanobva vazongosiya vakanda umwe mushonga, then vobva vazodzokera havo kumba kwavo. Kana vadaro, hanzi mumhuri munofanira kutoti munge muchizowana uyo anofa. Paya panozogoverwa hembe, hanzi vanozotora hembe dziya vobva vadzokera kuya uko kwavanenge vakachera gomba riya, hembe dzemufi dzavanenge vapiwa vanobva vazongodzikanda mugomba imomo, vobva vatanga kufushira, vobva vatodzokera havo kumba kwavo. Saka pavanga vachiti kubva gore zvarakatanga ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichiwana munhu umwe weukama wandinouraya, but hanzi pose pandiri kuenda musango kana mugomo ndichida kunochera gomba, hanzi ndiri kusangana neimwe nyoka. Nyoka iyi inobva yatanga kundimhanyisa. Saka handizivewo kuti ndichaita sei kana kuri kunzi gore racho rikapera ndisina kuwana wandinenge ndachekeresa, nekuti zvinhu zvangu zvava nenzara. Ivo vane chimwe chibhodhoro, mubhodhoro umu munogara muine ropa. Saka ropa iri hanzi rikangotapudzika chete, zvinhu zviya zvinobva zvatanga kuchema nekuti hazvikwanisi kuti zvinge zvichinwa ropa rose rinenge riri mubhodhoro imomo, munofanira kusara muine rimwe. Saka ropa racho rava kuda kuzadzikiswa. Hanzi handisi kuzivawo kuti why ndiri kutadza kuchekeresa weukama ndichingoramba ndichingomhanyiswa nayo nyoka iyoyo. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe mukoma veri vachiti that is why ndisingakwanisi kungokaruka ndatendeuka ndototanga kutonamata, nekuti pane zvinoitika kwandiri. Strange things indeed they do happen in this world.